Tokumbirawo vapfundira nemhuri yese yemuchandambo yepamberi apa. Tokumbira anonzi Tinashe Mangirazi aripo. Pane wana basi. Samuel wakasvika. Eh, rasvika. Kochaptaisa kuya chii? Pamusoro madzimambo, hatitozivawo nekuti nezuro takatobva kuChivhu. Pakasvika Samuel kwavari vakabva vatomhan'ara here kuChivhu kucourt. Tikatongonzwa saradzwa kuti takunzi kuma 4 muri kudiwa kucourt kuChivhu. Taitova naye nezuro. Nyaya iyoyo. Makanzi muri kudiwa kukoti nekuti mamapuwa tsamba yekwamambo. Kuona kwedu takaona sekuti paakanzwa kuti nhau yasvika kwamambo ivo vakada kuita zvekuchenjera pamwe kuda kunoshandisa maloya kuti nhau igare yabva. Imimi kukoti makadeedzerwei? Kukoti takadeedzerwa samanisi riya ratakanga tapiwa rikunzi budai in 7 days. Rikambovharwa neloya redu nhau yachona. Saka patakatoshamisika takutonzi mangwana mukutodiwa uyo anga areceivawo nhau iyoyi loya redu rakatoti handareceiva nhau iyi musi wa 22 ndopakasvika samanisi. Baba, mubvunzo uri kuti makaenda kunoita yekuChivhu, makanonzi chii kuChivhu? KuChivhu takanonzi vari munzvimbo yaTinashe ngavabude. Saka isusu tarisati tane ruzivo rwekuchimiro cheme takazotoona pamwe kuti isusu vamwe vari munzvimbo yetiri kutoti takagarira yacho iye akagurirwa pautatu hwedu hatimo make pavaviri vedu ndovari mukati make. Saka nzvimbo yacho futi yatiri iyoyo yatone mamwe mazita atakatoshandisa. Mubvunzo maunzwa here? Ndaudzwa mama. Ndati chii? Mati makanonzi chii? Titaure zvamakataurwa nemutongi pamakaenda. Mutongi akasvika anoti vaviri vedu vabude vari munzvimbo yavo. Vane mwana ava, mwana ngaabude panze. Vari munzvimbo yaTinashe ari kutaridza kuti ane bepa rega vabude. Vari munzvimbo yaTinashe ngavabude. Pakaonekwa kuti paushanu hwedu vaviri ndovanga vari munzvimbo make. Vasimo ndevapi? Vasimo ndini Machiridza naMoyo naGurwe. Saka imi miyai makabuda kai? Tisingazivi pakumhanya kwavakazoenda kunoenda kunoita nhaurwa dzavo kuti vakazomhanya mhanya vachi Mutongi akati chii? Akati vaviri ndivo vari mamaTinashe ndizvo? Ndizvozvo. Saka zvireva kuti mutongi akatotaura. Saka kwambuda kuzoziva kumwe ndekuti futi. Rubatsiro rwataida ndechekuti mukugara kwataka takaita ipapo lenzi yakanga yakati ivo mavari pacho pavachiri pacho pavanga vari vacho yanga yakati ichazouya yotigadzisira tiri vashanu vanga vasara. Saka nezuro ava vakatonzi vatobuda. Saka vakanzi vabude ndevapi? Iwe waona nyaya nditi wakanzi pamugera pasi patisina chindizvo. Kwevi. Titesi. Kwevi. Titesi. ' Kwavo. Titesi. Vakanzi havasi panzvimbo yatina chisi mukaimbo ipapo. Nekuti mamuna nyaya zve. Ndokutsanangurira dare ka iwewe. Ndizvo. Pane mwana wanotsanangurira dare. Uyu murume ari kuti takanzi nemutongi. But because isusu iwe muri against Tinashe ndizvo. Handi lenzi yanga iri against Tinashe munda wake. Mumunda mamuri ndepaTinashe riri. Hamusi pakuti hamusiri zvazobuda pakuonekwa mepu yakazoapo. Asi rose vaingotonga nyaya imwe chete. Tiri kuti kana imi manzi hamusi ipapo nemutongi. Amuni hamusiwo ipapozve. But ngaataure ngaapedza nguva. Pamusoro yemagona weyakuza kutaura kuti tese takatoti hatirimo mukati tetiri vagari vakatogadzirirawo kuti tizowana matsamba kuuya kuno kwamambo taida kuti tizowanawo matsamba anotisapota kuti tiende kulenzi kuti ti lenzi iuye izotigadzirira minda. Pandamboza semadii mune gweta ndizvo? Gweta pakatadza kurudza here rakaudza mutongi mudare kuti nyaya iyi isinokumbirawo protection yekuti tisazodzoka. Gweta rakatifonerwa rikataura navo rikavaudza kuti aiwa isusu pamakandipa tsamba iyi makandipa 3 days ndandisati ndapindura saka mirai kuita nhau iyi, asi ivo vakaramba vachita takuita izvozvi saka takatongombuikidzwa tikatozviita. Nawe ndiri kuzinzwa vanofunga vamboonetsana navanyandoro nenyaya iyi vari kuedza kutsanangura vaita sekuti pamwe vambofunga kuti havasida kuti ndinzwe shoko ravo. Chinhu chekutanga chatinganatso kutsanangura chaizvo chaizvo ndechekuti kora nyaya iyi iri kuitwa kudare riri pamusoro perinei handi kuzviona. Saka nyaya iyo hatina rubatsiro rwatinogona kukupa rwokuti runogona kudhifenda nyaya iyoyo panguva inei kunze kwegweta renyu nokunge kana mutongi azodzosa nyaya iyo kumashure vanodzosa nditombozviziva izvo zvanozviita kuti madzimambo ngavatarise chi nyaya iyoyo. Saka pane zvinhu izvi kana makaiisa padare iro riyani imimi negweta renyu sanganai negweta renyu munatsotsanangurira zvamuri kuita se zvamuri kuda zvamanzwa muchitaurirwa zvamuri kuda kuti zvive zvino zvinhu chaizvo. Gweta renyu rinogona kuapila, haisi nyaya inoapila against judgment, zvese zvakaitika izvo zvinogona kupera zvinotena down. Saka imimi endai kugweta renyu munatsotaura navo. Ava kuzoti vari kurwera isusu nyaya yedu yanga iri yaTinashe against ava ava ndobva vazoenda kumagistrate court ndizvo vamaudzwa kunzi pamugere apa Tinashe pamugere imimi Tinashe haanei napo ndizvo. Saka imimi muchabviswa nani futi kufunga kwenyu panguva inotevera? Chakati pamepu yachona panotori nemamwe mazita atakatongoona evanhu. Angavakuisa ipapo ndiani? Takapinda mapinduro aya ataitaura kuti echangachi. Akakuti imbogara ipapo ndiani? Lens pakuenda kumatare yakatiti tigare ipapo. Tozouya tokugorerai. Ikagorera vamwe vedu 8 tikasara tiri vashanu. Tiri vashanu takatotarisira kuti tichagadzirwa imomo. Takutozoshamisika mepi yakutotaridza kuti apa ndione mamwe mazita akatonyorwa. Saka muda kuti mambo akupei tsamba yelenzi here pamunda apa imimi kuti pamakandi mbotsanogara pekutsvagirai mambo akuchiti chikugarai ndamboda kuti mambo aite muda tsamba yakaita sei kwamambo? Tsamba yataida ndeyekuti vatibatsirewo kuti vagara ava vagara nguva yakareba velenzi hamungavabatsirewo tine mamwe matsamba akadaro atakakwanisa mhepo dzisina basa. Manzwa? Iwo kana wakanzi iwo paugere apa hapana nemunhu ari kuudzana naye, siya pakanyarara pakadaro. Kwauda kuti vabatsire sei? Uda kuti vabatsire sei? Kuva chikumbiro chatanga ndekuti ava mukugara kwatakaita naiye Tinashe wacho kuti azowana mabepa nevamwe vakatozochekerwawo. Saka ava vanga vari vagara vanga vakamirira lenzi yakavati garai ipapo pamuri ipapo. Zvinova kunzi chibudai ivo vasati vane tariso yekuti vachatozogadziriwa. Ko lenzi akavhare? Lenzi akavhare. Endai kulenzi munoti pamakatigadzika paya takudzingwa. Isusu chatanga tichidedzera Tinashe pano ndechekuti makati pamunda apa musitoguri paTinashe panotone rimwe zita, but tatonzwa kuti pagere apa panoda paTinashe zvakare ane zita ririko ikoko ndizvo ane zita rake ririko. Saka tofanira kuita sei? Tofanira kuti Tinashe ibva Jerusalem. Musapote muchipa munhu kuti ataure asagoni kutaura nekuti munhu mukuru. Mazvinzwa? Ichokwadi. Eh, pamusoro yemadzimambo. Right. Nyaya yedu miriro yakaita eh, yakatanga 2003. Eh, Ifamu rine ranga rine 5 ranga rine 580 hectares. Ndanga rakaita. Rakapindwa zvejambanja. Iye paakauya netsamba achiti ifamu rake, isu taisvika kuma 18 vanhu vanga varipo vanga vanga vari mukati imomo ndokubva ndobva asvika achifenza famu racho rose vanhu vakati aiwa hatigoni zvauri kuita unofenza famu iri sei 580 hectares yose akaivharira mune vanhu vakabva vavharira sezvatiri unobva waisa waya achirova right round Vanhu vakati hazviiti ndobva tatanga kuenda kumakotsi. Kwaendiwa kumakotsi eh, ndokubva vamakotsi vakati aiwa pepa raunaro ndere fake eh, rakasainwa naDidmas Mutasa. Ndofunga ndine imwe eh, kopi yacho yandinayo pana yatichakupai. Right, vanhu ngavagurirwe vanhu vose lenzi vaigurire vanhu mahectares mukati mechi mefamu meme ndokubva kwagurigwa vanhu 8 naiyewo achigurigwa sezvo fomu ranga rakuonekwa kuti harizi rake ndezvechi ndezvekugadzira semunhu angaisa mombe dzakawanda imomo akabva apiwa about 235 eh, hectares vamwe vedu vaive kudivi kwedu vakawina koti umwe akapiwa 60 umwe akapiwa 40 umwe akapiwa something like 30 handisina maactual figures saka kwanzi inini tiri kuuya kuzokugadzirirai e, garai makadi makadaro saka patakasvika pane pa 2023 ava ava 8 vedu vakabva kuchi mapepa kwanzi imi garai makadi makadaro nekulenzi cheva tizokugadzira takaoshamisika kuchiuya pepa iro reeviction rikutumirwa nani naiye Tinashe ko imi mugotitumira pepa iri sei tikabva tamanya naro naro kulenzi pepa iri reeviction tikatara imonesa kuti taakudzingwa vavati aiwa imi rambai muchiterera chi mumakotsi ndopatakaita mukana wekuwana mepu yakagadzirwa nyowani yave nemazita manyowani kusanganisa nepaya pakurehwa neava kuti kunze kwechi kwenhingirikiri yake iye ari kungoti nepake pose kune amwe mafarms aripo ipapo aifanira kunge isusu tichiwana saka kwatotsvaga vamwe ndokunga vari kunana bulawayo mhondoro vatazosvetopa isu tichitirapiwa mukana wekuti tidzingwe saka zvatachikumbira sekutaura kuita murume uyu akanzwa kutaura achiti tiri kukumbirawo tsamba sevanhu vanga varimo Lenzi itibetserewo sekuti tiri kuzikamwa tiri vanhu varimo kwete ava vakaiswa vasingazikamwi ndevekupi. But imi mugere ka pane pane map yaTinashe. Eh, ndo matigere ipapo. Samuda kuti mambo vakunyorere tsamba kuti lenzi siya yagare pamunda paTinashe. Aiwa, isu hatidi kugara mumba tinoda kuti lens ikasire kunge ichiipa sevanhu vanga vari vanga vari wangu watsamba iwe uchidza lenzi kuti isusu tiripo chitirangarirai ndizvo vakasire kuti kuti pasi zvavakaita vamwe vedu eh. vakasire nekuti but tokushamisika toona vamwe vanhu vapiwa tsamba Mesedi vamugere imi makapata upenyu ka. Hapasi pedu ndizvo. Pane mazita futi. Pane mazita. Nepetu ndiripo. But